nyaya iya yemwana wamutsvangwa wekusungwa kwayave iko zvino manje iri kuratidza kuti ichatinetsei. So panapa nhasi mhuri yeZimbabwe nyaya yatikusangana nayo ndeyekuti Neville Mutsvangwa is remaining in custody to Monday for continuation of bail hearing after being charged with 3 counts dealing in a current unlawful trading in a cash money laundering. He is charged separately for possessing of a Starlink kit. Zvekare nyaya yeStarlink iye takambotaura achinzi iye anayo yakazobuda chinzi ndiye ari kutengesa chicheni stuff iripo futi iri kubatanidzirwa ipapapo. So kureva kuti mhosva dzake dziri kubatanidzwa dziri kuita 3 panapa. Tichaona kuti zvichamira sei kana kuti zvichapera sei, nekuti takaona futi mai vacho vakambobuda vachitaura kuti no, zvinhu izvi kai zvinhu tikuona kuti inyaya dzekuti dzinenge dzakabikirwa nekuti akasike kutanga mwanakomana uyu achipinda mumaoko emapurisa. Asi iko zvine vakatombosvika vakamboredha ofisi yake pakazoshayikwa mari chicheni staff makangowanzwa achitaura pepe. So iko zvine zvimanje akanzi ari kumbora akarara mukati, atori mukati iko zvine achadzokera obva anoona kuti angawanirwa bail here kana kuti achaitwa sei. Ndo payave nyaya yake iko zvino.